zvazobuda pachena kuti aiwa Nelson Chamisa ari concerned nekuda kwedevelopment yenyika yeZimbabwe, nekuda kwemashoko ataura achiti aiwa Zimbabwe's story must change. Anopa a real life situation yakasangana nayo akati aiwa chizonzwa kuti inyika yeZimbabwe anogwadziwa woti aiwa ndikaona mukana aiwa ndoda kubvisa kutukwa kana kuti kufosekena kwakaitwa nyika yeZimbabwe. Sapinda mashoko abuda toona Nelson Chamisa kuti subscribe or like utina on the bell icon. Anouya pahindo pake unyira chiti Zimbabwe's story must change. Imagine is everything. Recently, a businessman and a Zimbabwean citizen shared with me a disturbing insight from their trip to Ivory Coast. While then route to Boulevard Beach Resort in Abidjan, they passed through a fishing slum community. This area, dirty, chaotic, and disorganized, was in sharp contrast to the other developed parts of the city. Shockingly, the tour guide revealed that this slum was named Zimbabwe. The touring citizen inquired the origins and significance of the name. This revelation reflects the painful perception of our beloved country by others elsewhere, even from the African continent. This is despite Zimbabwe being home to the largest lithium deposits in Africa and many other sought after minerals resources. So ndo mashukana itakona Nelson Chamisa kuti atozoshamisika achidza kuti aiwa this area yanga ichinzi aiwa iri chaotic and dirty and disorganized inyika yeZimbabwe. Zvaita kuti agwadziwe nokuti anoziva kuti nyika yeZimbabwe aiwa ine mineral deposits akawanda tasana lithium ari achitogwa nevanhu vekune mamwe makantries. Zvaita kuti agwadziwe akati aiwa the story Zimbabwe's story must change. Inofanira kuchinja story yeZimbabwe achiti aiwa ndikaona mukana I can change all this. Saka ndo mashoko anati kona Nelson Chamisa chimbotudze mafungiro enyu nokudi pamusoro pemashoko ake. Aiwa pinai comment section medu usanga no subscribe or like, don't turn on the bell icon.